vakadzi vakaita sesu tingaite zvema1 round kuti ange relay haugoni kutorawo nguva first round tinozviziva kuti rinongunetsa munotane futi kudi kuita kwacho ani mazvoni but chimukoka pakati peusiku muri kuona zvakaitwa mamarasta zviya ndandakarongerwa kunosungiswa kana kuteerwa kuhotera ndonorohweswa ende pane munhu andaifana kunonangirikina naye sisi holy creations vanoziva ndiye munhu aifana kuburitsa patakainge tiri ndepataifamba tiri isi chii tiri pamwe chete matozvinzwa ndiri palive chimbondimirirai vana ivo ndichakurova ndevaya vandoziva ndo zvakaitika ndaifana kutengeswa muclose imomo ndichiti tiri pamwe chete ndosvika ndorohwa kana kuti totorerwa nhangirikini ndonobopewa paalbum launch mai mwana ndo zvaifana kuitika nangonyorerwawo negosi rikati hello hanchaindi plus munofunga imi ndaigoramba kukwira ndiza ndege hatsi kana it was my first time ndaida kufara ndaida kunofara ndaida kuvhairira vana dhivha kuti vana dhivha munongogara kuzvipoko muchakwira ndege rini atsikana maizondiguta but zvakadigwa checha saka kane hutsinye kai ndosaka kakaonda maikwadenda kavambaka abura chirega kuti nemo vanhu tinobva tamuziya munhu wacho tamuziya but ndingoda kumaikwailenda kavamaka ini ndo munhu wandakamaka manje kumaka cheko cheko muri nani apa muri nani ainekwairend Barbara ari kutoda wekuirend ane utsinye unozati wai ndichitoda sweetheart vakazemberera icho chichirambwa ichi charambwa ka55 nhasi vechitosapotana vechitoita ndeye paskirini kana I didn't want to disappoint you sisi and the device diva ndandamuziva tovaziva hatina basa nazvo ini ndisika ndiri kudiwa handisi mari ini mvere ndinoparadza ndotaura ndosiya mosara muchitemana ikoko lichai namahloka mina ndoke malaikum salam tokaziva kadzi kanukaya manje zvino kambwa kakada kudzokera kumba zvino tamuvharira nekuti varoi ngavagare vega vana satani ende chimwe kana makapfeka wai muchigara makaremberera pamatiktok muchipema sezvamunotiperei ndaiona panga pane relationship nevamwe vanhu vavari around nyaya idzodzo vandakangonzwa vachinzi vari munyaya iyoyo saka ndakati aiwa kuna sisi holi rega ndinonyepa ndakadai but tiva ndakangomudza ndikati shamwari ndaonzwa kuti 1 2 3 Hi, how are you everyone? Kaya. Hi baby, sorry. Basa ndinyaradza kandi ndotaura non-stop anabasa futi vari kurekodha live ichitanga yawa our mother ndafara ndachema that dog is a Satan agent wa Satan guys sifa zvigure vana so anonzi vana Lucifer zvigure sifa wadza ndepanze akaenda kumusoro kwakatoita kudzifambira imagine dai vakafa naime aizodii ende kuno vanhu vanoroya munoziva zvimwe zvatoitirwa ka ndakatsanoti zvishoma mai vai went through a lot kuenderwa kumusoro kwakuya kwakuti ndimuregere guys kana aina ndofunda kamuregerera asi munokuidza padhuze uyawe munhu asali aiwa hanzi waisina kutaura kuti takamborohwa kupi uko vana moms vakamborohwa vari tuna iye uyu kamba kwai waisina kuzvitaura zvese izvo takamborohwa kupi kwana wati uko kwana buhle kwana chakadero ikoko mukaona munhu akuchemera kuti shuwa nezvese zvakaita maitiri vachema ndaiona na9 ndichimuka anti ndichiita basa ndichiona ndachema ndimi ndagomira vanhu ina ndakutodya handina kutsvaira mumba ndichiona ndichiri machira
ini ndaiona hanzi munoti kwanzi vana madhumbe ivavo ndo vaikutengera masofa hasiyane nesu hanzi ende ndinovada ende thats ini ndaiona kuti ndoenda nezvinhu zvangu hanzi ndiri ngirosi yako nokuti ngirosi inouya nezvinhu zvayo yoenda nezvinhu zvayo which is the truth ndosaka ndichiti mese makanditarisa muri 151 nevamwe vasingakomende maititi chibaba chenu awa shuwa achokwadi ndazoona kaikokoko kwaiswa posti hanzi wadzidzei nhasi waiona here bhabhura furatira nechimusana chake chakaomarara hanzi wadzidzei nhasi totobvunza kaiwo kuti vadzidzei vakamunaka iwo ndo atingatobvunza kuti wadzidzei nhasi ndiani zvaisa posti ndiani taura ine maridhusi munoziva tiri ridhu family ndiani aisa posti hanzi nemusatanalyza zita raisiwa ayandibhabhura ndiani aisa posti akati wadzidzei asiziva ringakomenti kunze kwambuya vako 07 enemy yako vachingotora saidhi varege